tamba nevezera rako. You know, I'm very, very able to do my show without mentioning your name. Iwewe content yako ndini. Ini ndikakonzi ndafana hasa usina content. Pese ndo zvinoratidza kuti uri urohwane hana pfungwa dzako. I'm keeping you on your toes. Namoenda unotambura iwe. Unoze zvoto zvine mazera tamba nevezera. Wanga wachitaura talking rubbish about me. You're talking rubbish about me. Thinking kuti andipo. Uri kuti rubbish ipi? Sir, we're live on Facebook. We're live on Facebook. You understand? And the Facebook is what ine ma records. Vanhu ngavatarise kuti kuchirezi ndakakuita sei. Ngavatarise kuti kumasvingo ndakakuita sei. Kwese todzokera kumashure even pataita chatsva ndakakuita sei. Unoda kukumbirani? Inzwa Ndumiso. Kumbira vezera rako. Ona Ndumiso. Ndakakurowa chirezi. Ayo. Ndakakurowa masvingo. Ndakakurowa chirezi namasvingo andiriga. Before that Templeman. Munhu mukuru anonzi anyepeka asi uya anonyepa. Alright Ndumiso, takuda kupedza. Toda kupedza. Unoda kupedza chii? Ini ndakuda kukumbira Zimbabwe. Ichiti pa venue. Right. Andiriga. Yakuti tende chinhu chedu kana pa ground. Takazviita kugwanzura tikazviita kuglamisi ndikakupedzera inga wani. Do you still need some more? Urikuona problem. Urikuona problem. Handisi kuona problem. Pauri ndiri kutoona dambudziko, handisi kuona problem. Problem iri nani inosolveka, dambudziko ndora ndiri kuona pauri. Toda kuchisa pa social media. Okay. Tosangana pa ground. Kana iri free show pa ground tosangana. Okay. Toka tapedza nyaipi. I don't mind. Tozo 2020. Still I will come wearing my pink shorts because then you have picnic. Tawari, uya kubangwa wewe, uya takapedza nayo.